kutokumbirawo vana veZimbabwe kuti nyoka tanzwa mubobobo isitenda kumabhawa toita seti chakechwa asi mubobobo wationesa moto rubatsira Zimbabwe nzwa nembobobo musha muno mubobobo yokuti kwanyenga varume onyenga vakadzi kune nyoka ine tenderedza kitchen musha muno ine 68 years tanzwa vana vemumusha tasungwa mumusha mese noupenyu hatina kana chiraramo nyoka ngaibatwa mubobobo ichokwadichi vabatsire muri isunungurwe hatisi kubatsira mudhara asi kuti ngavabatsire muri isunungurwe vakadzowana nhamo nemubobo muri kuita kunge musina varume muno asi varume varimo ntongo yazoona nidika batsirai mudhara wedu uyu zvinhu zvimuitire bho ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela mhuri yeZimbabwe kuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga elamigama nguThando class. Nasi tiri kupi? Domboshava. Domboshava. Tiri munzvimbo yeDomboshava. Chitiko chiri kuno ndofunga muri kuona vanhu vakaungana vanhu vauyawo kuzoona kuti chii chiri kuitika. Tina baba vemusha uno watashanyira vari kutaura kuti ini ndine nyoka handichaidi zvakwana, enough is enough. Sokwanze sokwanele mhuri yeZimbabwe nthemba liyabona abantu babuthani ngemva lapha kule ndaba ekhona ekababa ole nyoka yakhe uthi hayi uyavuma kayali njengogogo wakomsami no yena uthi hayi ngile nyoka yami inkulu kodwa uthi sokwanele anisayifuni lami. Avachaidi hanzi zvakwana saka rekedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi timbokurukura kane varidzi vemusha tinzwe kuti inhau yakamira sei. baba vairamba vataka akasiriko vatotaka akasiriko yangu inenge poiro kureba kukura kwayaita iri rovambira kwete maiona nyoka yarambwa mhuri yeZimbabwe hanzizvo izvi zviri kuitika panapa ndo zvakaitika kwaMusami chaizvo vanhu vachinobata dzinyoka dzakasiyana siyana vachiudzwa kuti aiwa nagogo Musami ndichatomboenda kunovaona ndinzwa kuti gogo vakatirongera zvipi Christmas ino yatapinda. Ndinoshomeni tagarira ndakaendawo munyika ndakanotsvaka zvokuti ndigone kurimisa ndakatora divisi saka divisi rakazonopanduka saka rapanduka rakabva razoita nyoka saka nyoka hanzi yakasanduka yechikadzi saka ndo mukadzi wangu saka nyoka inouya pamba pamusha pangu inouya nekuseri kwemba youya pamusoro pemba saka inobva ndapinda mumba kuti tugone kuti tiyanane saka zvimwe ndakaromba iri gondwa waturuka kuti tigone kuti gondwa waturuka kuti taipinda mudzimba dzevanhu tichiningirika nevaroora tichiita mubobobo nevaroora. Muchinge mashaikirwa nevadikani venyu, hongu ngatichemei tiri pamwe chete neveDrewmas Media. VeDrewmas Media tinogona kuita kuti ndangariro dzehama yenyu dzisapere kubudikidza nekutora mifananidzo, mavideos nemapicture. Tibatei veDrewmas Media kana zvangoitika saizvozvo. Rufu mutongo waMwari rwakagara rwuripo, hazvina mhaka kuti rwatanga ani. Drewmas Media, taking you to another level. Tiri tose pakuchema ipapo. Kuti mushonga uyu ndakanga ndatora kuti ranga divisi rekuti tirime tigone kukohwa zvinenge zviri nani, asi ndakakohwa makore mairi zvakaita. Saka mushonga uyu wakazonopanduka wabva waita nyoka
saka nyoka iyo yakundishandisa. Wakapanduka zvarini? Kune kunifunga kune 20 years chair 20 years ago. Saka anzi yanyoka, saka nyoka iyi amudzimai wangu, saka nondishandisa. Saka ndikutukumbira rubatsiro kuti tigone kuwana vanotibatsira kuti nyoka yandichaida. Izvozvo zvatanga takarangana kuti iite zvekuti tiite zvekurima, saka yakuita basa rekuuraya vanhu. Saka zvose izvo handisi kuzvida. Saka ndinoda kuti tigone kumupa rubatsiro rekuti ndigone kuti nyoka yangu ibatwe. Kana muchiti mimi yakuuraya vanhu tijekeserei ipapo, muri kuti kana ichingofamba ikoko inobata here, kana kuti iyo ndimunoti chienda pane uyu chienda pane uyu matoona kuti hapana zvamungakwanisi kuita? Aiwa, ndezvekuti nekuti iye neiyo neni kuti tichiwirana kuti tichiwadzana hatichawadzana. Saka yakungoita zvayo zvairi kufunga nemusoro wayo, asi ichitora vanhu vemurudzi. Ichitora vanhu vemurudzi. Ko right, kana zvadaro imimi makapedzisira rini kurara nayo? Inouya ine time dzainouya, fanira zvakaita kuseni kuma 8 inouya, kana kumanheru kuma 9 8 inouya. Inyoka mhando hwai uyezve yakura zvakadii? Yakura zvekuti handichakwanisa kana kuti nditoibata. Imhando yerowambira. Saka pamunorara nayo pacho munenge makaibata? Aiwa, hatiibate. Pane mushonga wandinotemera. Saka mushonga pandinotemera mushonga uyu, iyo ndo painofamba mumhepo, ndobva ndarara. Inouya kuhope. Saka kuhope kwayo ndobva ndarota kubva kwauya ndichirota ndichirara nemukadzi. Ndo mawiri ainoita iwayo. Saka mati zvinoitika kuma 8 dzekuseni? Painouya kuma 8 kuseni. Aiwa, izvi ndedzokuti inenge yakuya kuti inenge yakutsvaga chikafu. Iyo munoifidha nechi? Togona kubika porridge, togona kanyama hewu nesadza reya rinenge rasara mumbare. Ndozvainorarama nazvo izvozvo. Muipawo mazai? Ayo, inongorarama nechikafu ichocho? Nechikafu ichocho chete. Ko chii chamunofanirwa kunge, nekuti inenge ichikuitirai basa ka, saka chii chamunofanirwa kunge muchitenda nayo? Ndezvokuti zvatanga takatsidzana kuti iite basa rekuti tirime, haichaita izvozvo. Maitenda nechii pamaiita kuti irime? Kuitenda kwacho nekuti hapana chizvingangoshanda kamahara. Chaitika nayo gore renyu toti raita paya, iyo yewanawo chii? Yaiwana ropa. Taipa ropa rohuku nguva yataichengeta huku. Pamazoregedza kuchengeta huku? Ndezvokuti takazoona huku dzakarumwa mugodzi meso. Saka tapavaona kuti hakashandisiyana nazvo. Kusiyana nazvo kwacho ropa yakuchiwana yevanhu manje? Ropa revanhu manje. Saka musikono zvaenani kuti murambe henyu muchichengeta huku zvoperera kuhuku? Ndanga ndaramwa kuchengeta huku dzacho. Saka sofa vanhu vayadya nyoka ivangani? Vakawandisa. Zvokusvika kumachini? Kuma 8 koko. 8 chete? Yani makore akakura kudaro? Nekuti pesa payakambenge chimborarama nehuku. Yakazotanga kuuraya vanhu zvarini? Makore zvinondinetsa. Hatichaziva kuti ndezvarini. Munhu wayakatanga kuti muzoziva kuti yakuuraya vanhu ndiani wayakatanga? Vanhu Madzibaba tainamata nawo kuchechi. Madzibaba, kana singakangasi matizvo, inorova vehukama, Madzibaba vanga vari hama yenyu here? Avangasiri hama yangu. Saka yakazoita sei yakuda vatorwa, zvichireva kuti kana mukaidirektira kuvatorwa inoenda? Inogona kuenda. Inogona kuenda. Inoenda. Nekuti imimi mukataura ka musiri kutaura chokwadi hamubatsirike. Saka munofanira kutitaurira chaizvo chaizvo.
Ainoenda ndikuti ndingoti enda pana ningi. Saka zvoti tikatsamwidzana izvizvi munogona kungoiti uraya. Ino zvinoitika. Haidi zvokuti mutange madeketera mutupo wemunhu kana chi. Pana tairisa waya. Tosunga mutu. Munhu atofa. Kueresa waya ndo yamaisa mushonga. Ayo. Kungotora bambudi waya chero wazo. Tosunga tongoti Madzibaba mwana komana mwemti tosunga mutu. Munhu akutofa. Imimi ndimaidare uyu muprofita wakazofa. Ayo nini ndindaidaro. Asi imimi maiprofitawo here? Ya pamwe ndinombobata apo nepapo. Munotomboprofitawo. Saka simba ramunoshandisa imimi pakuprofita harisi raMwari kairi, simba renyine ngechibva kupi? Simba rangu rinobva kugomo. Kunei kugomo? Ndikuti ndinonamata ikakupa ndinonamata panenge pachigara rawambira apa ndipandende chinonamata ipapo. Okay, saka zvichireva kuti mapostori mazhinji panoenda kumakomo ndo game yavanenge vachitamba. Ndizvo vanenge vachinotsvaga ivo vanotsvaga masimba. Vanenge vachinotsvaga masimba kuchipuka chine simba kugomo. Okay, saka imi manga maane nguva yakadini muchienda kugomo kuti muchinotora simba? Uyezve pamaizoti uyu ngaafe, yaive nyaya yekuti maida kupa munhu ropa here, maida kuipa ropa here, kana kuti imi maingotiwo anenge akubhohwa imoti angazviendi? Ndizvo zvandaita izvo. Anenge angondibhohwa ndozvandaita izvo. Kuti angaende zvake. Chinyatsotaura chokwadi chiri kubva pasi pemwoyo wenyu, nekuti nyoka yenyu mati ane makore mangani? Ndichikukeyo kuti ndinofunga inosvika kuma-20 manje. Makaitora gore ripi? Ndakangana. Nekuti oraiti toti hedu 20 years chete. Asi nemakuriro enyoka mamutaura toti 20 years chete. Ndo patinoda kuti tinzwise kuti 20 years youraya vanhu 8 chete. Ndipandikuta kuti inongouraya vanhu kuti tichaziva kuti 8 chete nezvokuti zvatakataura nasi iri kungouraya vanhu, ndiyo kutongouraya vanhu. Saka izvezvi ndauya ndiri kubvunza nezvaya hindiuraye. Aiwa hamufe nekuti hatinenge tisina kutadzirana. Nekuti baba pane kusanzwisisa kwandiri kuita ipapa panhau yenhamba yevanhu vashayika. Inini ndimaonera andiri kuita ndekuti vanhu kana vachisvika kuma-20 taurai chokwadi kuti ndofunga vakuma-20 because 8 nemakore acho hazvisi reasonable. Tikazouya nemunhu anokubatsirai obva ataura kuti vanhu vakafa i30 munozoti chii? Hazvizoita musheka. Saka tiri kungoda kuti imi mutaure chii? Chokwadi chenyu. Matombo ese ari papa vanhu vainzi tatsipika vakafa murwu matombo uri papa andidarika 8 dombo regaregare aimirira munhu wane araitsipika. Ndizvo here zvekutaura nai baba? Ndizvo ishe kuti matombo ari apa anomirira nhamba yevanhu vakafa. Saka aiwa pano pagomo kakomana musangoti dombo chero. Alright baba, tinokushedzai, tichakushedzai. Musha pana apa takasiwa na amai na baba. Tasiwa na amai na baba. Muri chiche awa? Ndiri mukoma wacho. Koma ya koma na baba napa. Koma na uyu tuba akatanga kunoshereketa. Achishereketa. Tupa takaona kuti mukomana ari kushereketa. Pakatanga kufa vanhu mbichana pakatanga iri takazoziva pane hanzvadzi yangu ndinoteedzera ndopakauya achinditaurira kuti ndamubhakura afa ndozvaakanditaurira tikagogara muna kuvabvudza kuti akati akuuraya sei?
inaenda kumubvunza hanzvadzi yangu yakaita zvekurohwa zviyaizvi ndobva yatakurwa ndobva yaenda kwamakumbe ndobva yakazonofira ndichimuka ine kuseni kunosvika kwamakumbe masisa manesi achinditambira anzi akasara achirutsa ropa akanzi nadhokta akanzi chipo chivanhu akatungwa akasara achiruta imini ndichingopinda vachingopi vakomana vakatakura achingopinda mumotikari munhu aisara achirutsa ropa ndobva asara achifa ndobva tazomukirwa kunotoro ikoko kuseni touenda kuzoviga. Ndobva mukomana uyu akuita basa rake iroro achirova kusvika zvino tazoenda kwana sekuru tazonodzitsvaga akanzi mukomana uyu ndiye akatora zvinhu zvaamai vangu mazvinzwa zvaakashereketa nazvo ndobva akanobata zvinhu zvaamai izvi ndozvamupandukira ndozvaakuita so zvakumukonzeresa zvese zvaamai vangu makanotora zvinhu zvaamai vangu mai vangu vairapa yaivo n'anga yechikadzi ichirapa manje uyu bhafurofa amai ndobva anotora ngundu machira zvuma izvo zvakatora zvese ndokutsvaga zvese zvezve nezviri kumubvunza tipeka zvinhu zvaamai ari kuti handisi akazvitora maprofita ari kumubvunza panapa kuti ari kutaura kuti ndiwo akatora zvinhu izvozvizvo iye ari kuti handina ndo zvinhu zvamupandukira manje haachamamusona kana makamubvunza zvimwe haachanyatsotaura chii zviri straight. Hongo muri yeZimbabwe ndo nhau yatinayo pazuva ranhasi ndofunga maona baba vatanga chikurukura navo pari zvino vatorara kare hanzi kana varara kudaro ndo pavanenge vakurotswa zvekuti kana vamuka tichatovabvunza kuti nai baba maratidzwa chinyi pamanga makarara manzwa zvakare vachitaura kuti zvinhu zvavo zvese vanoita vachirota vakatorota vachibikira nyoka zvinoreva kuti vakufanirwa kunge vachibikira zvinoshungurudza muri yeZimbabwe patinozvitaura vazhinji vanotaura kuti hazvipo maakubika nhau saka ndofunga takada kuti timbomira kukurukura tichikuratidzai kuti baba vatorara kare dzatobata kare hope vakukurukura nemapowers avo avainavo I hope papa havasi kuzorotswa vachitirova nekuti tinogoda kunge tichitodonha mavanzwa vachitaura kuti aiwa inini ndikangoti apa chete munhu waakutoenda asi tingati character wise munhu akaita sei kukura kwake anga ari munhu akaita sei kukura akakura zvakanaka akura zvake zvakanaka zvinhu izvo akatozonoita paakatanga kunopinda chichechi apo akuda kuprofita ndopaakapanduka mukomana ya ndozvakamupandutsa ainyanya izvo zvina manje wese anoda chiprofita zvakanyanyisisa ndozviri kumurambidzisa kuti zvinhu zvake zvisaitese zvisabatwa ndanizi kuti ari kuzvida iye muridzi yekuti aprofite nazvo asi inyanzvo pakuprofita paanonyanya kuda chiprofita zvakanyanya saka ari kurambira zvinhu zvake pamusaka pechi pokuda kuprofita haini zvangu handina zvakarora zvandingagona kutaura ndinongoshamo mafiro atinochita mumusha chete kuti pagore pafa munhu saka tinisikazive kuti chii chiri kuitika saka pazva tatodai so tatoonoziva tarerutsirwa taakuziva kuti ndo zvaanochiitika zvekuti imimi maingoona vanhu vachifa sei maingotarisa musingatore action unongopa uchingofunga kuti kapamwe ndezvamwari but wozoona kuti mafiro acho kuti kana pagore kwafa munhu saka izvinezvi zvaanani taakuziva kuti pane zvanga zvichiitika kuti tizoziva kuti baba vane zvavari kuita zvinosanganisira uroyi baba vanoti vakarota chinhu ukataura navo kuti ndarota zvakati hazvitadze kuitika zvinhu izvozvo vakatanga kutaura zvekufa kwababa vedu vachiti ndarota Bernard afa baba vedu vakasvika pakuzofa vachitemwa iye zvinezvi patakagadzira makuva ana baba vedu isusu vakati pane mumwe mwana achafa kana mumwe munhu
musatopedza kwakamakuva pakatofiwa nemumwe mukoma wedu mumusha muno. Izvozvo kuti tizosvika pakuziva zvakawanda izvi, pane zvinhu zvaambuya vanoti ndindakasirwa, ndivo vakasirwa zvese zvaambuya zveun'anga neuroyi. Ivo vakabva vazvitsvagawo zvavo zvokuti marimwe zuro pataipisa apa paseri pemushapa vakati musapisei papa. Takatozoona saini yemoto kumba kwedu kwatinogara chaiko, zvinhu zvichicha zvega zvichikonzeswa nababa ivava. Makapisa pamamarambidzo? Patati arambidzwa pavaiti panofamba nenyoka. Zvakatoitika marimwe zuro achifuma ari nezuro, tikazona moto wakungobvira mumba. Kune ukama vanorwara vakaya kuna baba vakabisira vandoskorapwa vachipora kana varivo vazvikonzeresa. Nawe kuti vanosungirira waya pamuti mumusha medu munomu tine vana vakawanda vekuti vaingonzi vasungwa nyange asina kupara mhosva, baba vanenge vasungirira waya pamuti. Kurwara chaiko vanosungirira waya pamuti, kufa chaiko vanosungirira waya pamuti. Waya dzavo vakatodzisunungura dzimwe pamuti vachitaura kuti iyi ndakasungira ningi, iyi ndeya ningi. Pavakatanga kunyazoita kuoparata kunozikanwa kuti ndiwo vari kutanga pana hanzvadzi yavo atete Justina, ndiyo futi ane zita riri kudedzwa panyoka yavo, inonzi Justina hanzvadzi yavo, yakapiwa zita ravo. Uye nyoka iyi zvavanoti vanorara nayo ichokwadi, nekuti vanototi kana vachinge vatemera nyora dzavo idzodzo vanopinda mumba mavo votambisa nhengo yavo, nyoka yobva yauya yotoita mukadzi wavo. Imimi semhuri pamatanga kuziva kuti ndo mamiro akaita zvinhu, maane nguva yakadii muchiedza kutsvaga rubatsiro kuti zvigadzirisike? Tane makore, asi mugore rineri taita 3 months dzakanyatso mwedzi uno kana wapera tichifamba neri everyday muzviporofita mudzingangawo tichitoswera nenzara. Izvozvo tinongomukira panapa tiswera nenzara tichiedza kuti tione angatibatsire. Tashaya munhu anogona kutibatsira zvakanaka zvinopedza dambudziko redu. Tapera mari yese tatambounganidza semhuri, uye mumhuri medu chaimo tinoti anenge achida kugadzisa nyaya idzi anofa, kana kuti anenge achida kuti aburitse mari uyo anoburitswa basa. Hakuna mwana womusha medu ari kuyambuka giridhiro kuenda kuHarare kubasa nekuda kwezvinhu izvozvo. Noti izvozvo kutaura kwandikuita panapa, pandakagadzira makuvana baba tichivaka ndaive dhiraivha wetaxi. Basa rakangori kana rapera musi watakagadzira magwa patakapedza kwakagwara baba, basa rakabva rapera ndinodhiraivha taxi. Marimwe zuro tichifambira nyaya idzodzi ndabva ndanzi nemumwe munhu yaupinde basa, ndakafuma mumwe mangu musina license class 2 handina diski izvozvo. Handisiri ndega ndasangana nedambudziko rakadaro, takawanda vanoshaya mapepa echikoro zvitupa kana vachida kuti vaende kumabasa mumusha medu. Baba wakabvunza kuti ndozviziva. Vanotoziva kuva chiri chitupa chacho? Vanotoziva kuva chiri, asi havagoni kuti vatipe. Ndio baba vangu vakatisunga upenyu. Pamakore pavanoti nyoka yavo ine 20 years apa, kunyepa nekuti atete Justina vacho vadarika makore wayo vafa, uye baba havana kufunda. Ndio dambudziko riri pavari. Mukadzi wavo akatobva muno mumusha achitadza kuparikana nehama inini vari kutaurwa nyoka. Nekuti vaitogara pano asi vakatoenda nekuda kwenyoka iyoyi. Mazuva ose baba vanotobika sadza vachitoibikira, vagotoidedza vagotoipa. Vanoti vakapinda mumba mavo vakangorowanisa ndiro kudai inobva yaziva kuti kwakuda kudyiwa yobva yauya. Ndizvo zvavanotitaurira baba. Asi pari zvino kuti havachaida. Asi dambudziko riripo vari kutya vamwe vavo sekutaura kwavanoita kunesu vana kuti tikataura kuti handichaida kune vamwe vangu vanondiuraya, nekuti ivo ndo vakanga vane zvinhu zvihombe zvacho pabasa iro reusiku. Zvamataura kuti pavamwe vavo tinoziva vanhu pavanoromba anoromba ari munhu wani, asi ivo vakaenda kunoromba vari chikwata here? Ivo vanoti pavakanoromba vave mumwe chete, asi vakuzoita basa reusiku vane vamwe vava kufambidzana navo. Uchireva uroyi sekutaura kwavanoti ndinoita mbobobo, ndinoita gondo vaturuka, ndoenda kumakuva, ndinodya nyama dzevanhu vanenge vaurayiwa nenyoka iyoyi. Okay, saka makazoudzwa ndekwasekuru ndizvo? Vakamboedza here kuuya kuzobatsira dambudziko kana kuibvisa nyoka yacho? Muprofita akanyatsotijekesera zvose pachena, akati ndinotya kuti ndibate zvinhu izvozvo uye handibate zvihombe. Baba vachitotaura kuti anobatewo zvavo panoda munhu akasimba, nekuti nyoka iyi inonzi yareba uye yakura.
zvokuti painotonzi yafamba kana ikatouya panapa vanoti hapana anosara, tese tinotiza. Baba vane vana vangani? Baba pakurarama kwavo vana mubvira vakaita mwana, kana vakadzi vese vakatora vachienda hapana kana mukadzi akambobereka mwana pano pamusha. Kana mukomo wavo ambotaura panapa pakubvawo zvaakabvawo kuhondo haana kuzombobvira haana kutomborora nanhasi. Mumusha muno mutine dambudziko rekuti vasikana vanodzoka, baba vachivabvunza vanoti vanodzoswa kuti vashandiswe naivo. Isusu mudzimba dzedu nevakadzi vedu chaimo ndezvotogara uchinyengerera mukadzi ungezai, nokuti ukangoratidza kuti wakuita unhu hwako chaiwo hwababa mumba munosiyana. Taura kuti mukoma vavo havana kurira, zvichireva here kuti dambudziko iri rakabvira kare ava vasati vabata mishonga? Ava pavazobata zvavo vega zvedivisi ndopavanoti vakatangira kuita zvenyoka iyi. Asi kugara nekugara kumashure kwavainotaura kuti ivo vaifamba usiku naamai vavo ambuya vedu vaita zvemasvikiro. Zvichireva kuti ava vaigogo vairapa vacho ava vaive muroyiwo futi? Vakanga vari kutoita zveuroyi zvacho izvozvo. Which means vaisashandisa kusvikirwa raive shavi rekuroya rairi pavaira vaizonyepa kuti vanobatsira. Vaitobatsira vanhu vanenge vamborwarisa vaya ndovozorapa kuti vaonewo chouviri, asi varivo vakonzeresa dambudziko. Kana baba ndozvavanoita futi, vangona kukurwarisa vozokurapa futi. Tinoziva vanhu vanenge vaine izvi sezvamataura kuti vane 20 years havabvume. Imimi manga maita sei, manga mapiwa zvokuti vabvume here kuti vanoroya? Chii chakanyanyoita kuti vataure vareurire kuti ndizvo? Munamato taifamba nemuteuro uye nguva yaMwari inenge yadi yakwanawo pavanhu kuti chokwadi chibudewo pachena, nekuti kuti zvizonyatsobuda pachena kumusha kwavo chaiko kwa mbuya amai vavo kune masvikiro ari kona nhasi. Ndo vaita kuti fambai nababa venyu, takatombofamba navo kumusha kwana amai ndokwavaibatwa tisati taziza kunoko. Ikoko ndokwavakatangira kubatwa, takazofamba navo kunoko ndobva vatobvumaga kuti pamaenda neni nhasi apa kapa aiwa ndabatwa. Ndipo vakazonetsobvuma zvese vatsanangura nezvimwe zvakavanzika zvisingatsanangurike tiri panapa. Mukadaro mabva matodenha mwoyo wangu, ndikati ugige taurai nitakupai mvumo. Pavanotaura kuti mubobobo paya vanotone zvimwe zvavanotoshandisa zvinoenderana nemubobo, vane mubobo vanotoziva zvinhu zvavanogara nazvo, vanoti vanazvo asi havadi kuzvibudisa pachena, zvinosanganisira nhengwe dzechikadzi ndo dzinoshanda nemubobo vanazvo. Ndiri mwana wababa ivava, munengina wababa vangu, ndakarwara svondo rapfuura iro musi wechitatu, China, Friday, Saturday ndarohwa noudyu. Ndakabva ndaenda kunoona baba, ndakati baba ndarwadziwa nemusana, musana wangu uri kurwadza nemumumu mangu mumarutivi muri kurwadza. Baba wakabva wandiseka vakanditi wakasimba wakunamata, nokuti dai usiri kunamata dai wafa. Ndakati ko zvinoreveiko baba zvamuri kutaura? Hanzi wakatosimba mwana wangu, dai usiri kunamata pamwe ingadai wafa, nokuti iwewe ndowakatarisana norufu rwendo runo. Zvadaro baba vakabva vati muchimira ndikurongonora. Ipapo pandakauya ndakasangana nemadzimai ababa vanova amainini vangu, ndovakatanga kundiudza kuti mwana wangu uri kuteerwa nemurume akapfeka gauni dema, asi aroda kukukanda ropu nhema kuti uwe nemagodzi. Saka vakabva vati murume kuti abve pauri ari kutoda baba ndivo ane simba rekubvisa murume, ina handigona kumubvisa. Ndobva ndadedza baba ndakati baba mundibvisirewo murume ari kutaurwa naamai. Amai vakabva vandiyeresa muno musana kunoko, vandiyeresa kudaro. Baba vakabva wasvika vakabva vati mwana wangu uri kunzwa papi? Vakabva vandibata parutivi pari kurwadza chaipo paudya. Ndobva vandisa muchinjiko, ndobva vandisa kumarutivi ese muchinjiko, ndobva vasumudza gumbo ravo chitsitsine ichi, ndobva vakundiyeresa, ndobva vatenderera, ndobva vati ndarongonora zvose zvangu zvakubata, asi wakapotswa. Chinhu chakasokupotsa chakasokurova paudya apa chaifanira kukuvhara pahuro
zvokuti dai wakavharwa pauro dai wakafa ndivo baba waindiudza nokuti chinhu chinovhara mweya saka iwewe nokunamata kwawakuita chakasokurwa kumusana kuno ndakati ndatenda baba saka ndadzokera kumba ndakatotanga kunzwa kusimba saka baba vangu ava zvinhu vanazvo handivarambire uye mukufamba kwese kwatiri kuita vari kungobatwa. Saka ivo pavaitsanangura vaiti chii changa chichida kukuurayai? Iyeni ndini ndapa ndakudiwa kuti ndife nokuti vari kutaura kuti nyoka yakuda nyama yeChristmas. Vaitotaura vakatoudza munin'ina wangu kuti funga yakunamata ndiye aifanirwa kufa ipapa. Tambonzwa zvichinzi vo havana mwana, mukoma wavo haana mwana, ko imimi muri vana vani? Isusu vana vevakoma vavo, ivo ndivo kupedzisira mumba mana baba. Saka pakati pevese ivo tuchete ndo vasina kukwanisa kuita havana kuita vana mukati memusha, vana mukati memusha vakoma havana vese havana vakadzi. Kune vamwe futi varimo mumusha vasina vana, vasina vakadzi. Namba yakakura mumusha medu hakuna vari kuenda kumabasa zvinooneka, vazhinji vari kungoita mabasa emudzimba vachingotendera mudzimba. Saka zvotorevaka kuti vakasiya tu kuti vaberekere kuzodyiwa. Ndizvozvo. Ivo baba vaka moyo wavo unoti maprofita anoti wakaoma sedombo semuwanga havasunungure kana waya dzavanga vachitaura nezvadzo vakatanga kuudza inini vakati inini munhu akandinetsa ndinonosunga pamuti nebummed wire. Kana ndichinge ndasunga munhu nebummed wire akada kutsukunuka so wire neminzwa anobayiwa hakuna kwaanoenda uye ndakada kuti afi anofa. Akanga andinetsa futi ndinokanda chirwere chemakumbo vanazvo zvese izvozvo. Saka ivo zita ravo rebasa kana vari kuchechi vanonzi Madzibabani? Ivo ndovanoriziva kuti vanodedzwa chinzi Madzibabani. Haina handirizivi asi ivo vanaro zita racho. Pane vese vemaso vanotozikana vanototandaniswa kumasowe kwese vanotandaniswa vane zvavo zvavanoito vanorota nokuda kwezvinhu zvaambuya zvavainazvo nokuti ambuya vainzi vairota mishonga yekurapisa saka ivo vakangorara saizvozvi vanobva vatorota zvokuti kurara kwavanga vaita ipapapa vachatotaura zvakawanda vari kutotaurirana nenyoka yavo saizvozvo. Pari zvino hapana here sevana zvamuri kusangana nazvo nekuti madenhaka zvinhu saka hapana here zvimwe zvamuri kusangana nazvo kana kuti kukurwisai kwavari kuita? Aiwa isusu tiringonamata kuna Mwari. Mwari ndiye anochengeta ine Mwari ndiye anoraramisa ndiye aita kuti zvinhu zvibude pachena nokuti nguva yaMwari yakwana yekuti mweya mutsvene wakataura kuti baba ava vadya vanhu vakawanda imo mumba maambuya vangu muri kunze mune nyama yakaoma yechimukuyu izvozvo yevanhu munda mese makazara matombo ekutsipika mweya yevanhu. Hanzadzi yavo yavakabva mukuuraya iri kutoonekwa mumba umo hanzi vanototaura naye hanzadzi yavo iri kunzi isusu tiri kuti vakafa asi vari kushandiswa nababa. Haana kumboita mwana iyo hanzadzi yababa vakabvira kare baba vedu vachititambudza vachitishungurudza. Saka munambopindwa nemweya wokuvada kuvarova? Kwete taakunamata asi dai anga asiri mazuva ekuti taakunamata ingadai kutaura kunoku kana kuti vari tori muchipatara asi nokuda kwokuti taakunamata takataiwa zvinowanikwa inguva yacho tiri kuudzwa nemweya kunzi pabasa rese ramuri kuita ivai nerunyararo. Saka imi makaramba kuita usai hweChristmas? Inini ndototenda Mwari kuti vari kundichengeta. Handikamboitwa usai hweChristmas nokuda kwehuroyi nokuti nyoka yachona iyo yange ichitaurwa kuti inonwa maheu. Isusu tine nyama dzedu tendichiona kunge maheu asi ritori ropa. Pane muriwo unoiswa apapa paseri pechigadheni muriwo uyo tendichiona kunge muriwo asi nemeso emweya hausi muriwo nokuti nyoka iyo inonzi inoda nyama. Asi panodiridzwa maso ese munda mese makazara tumatombo toto takabvunza kuti nditwei vakataura kuti nezvipikiri zvavanorovera vaonenge vada kuti afe vanorovera futi zvipikiri pasi paground ipapa vane zvakasiyana zvavanoita.
vari kugara nababa ndevapi? Ndimi here mugara nababa kana kuti vanogara vega pamusha ndo zvinoda uroyi wavo. Mukadzi aigara achiona nyoka svika abva. Iyi nyoka yatiri kutaura nezvayo ka inyoka yakakura roambira, sekutaura kwavaita kuti masimba angu ndinatora kuroambira. Vanotaura ivo vanorara nenyoka ndio yavanoita mukadzi. Saka mudzimba meso mutese varume tinorariswa nenyoka iyo vachitipedza masimba tese varume. Nevakadzi nevaroora vese vanopedzwa masimba nokuda kuti vanonga vachirara navo. Saka vanotaura kuti musha wese ndinotonga ndiri murume, hapana vanotya. Musha wese wamukutaura musha wenyu kana kuti nzvimbo yese inoi? Domboshava inei. Asi nguva yaMwari yakwana yekuti zvichibuda pachena zvichipera. Ivo havachazvidiwo, ndofunga vadya vanhu vakawandisa zvokuti vakutonzwawo tsitsi kuti vanhu vapera. Nekuti ivo vataura kuti vakawanda vanhu vandaji. Kuti 80 havakuverenga havagoni. Nauye kuti madzimai munoona ane siki asi asina munhu warara naye, ichokwadi ichocho? Ya, zvinogona kuitika saizvozvo nokuti vanonga rara nenyoka. Saka nyoka yene hunye hwanosiyaisa nokuti vanopinda mudzimba dzese. Kana vachitoidana vanotoidana vachiti yatiite mabasa edu atakaranga naye egondwa kuenda kumakuva ekurara nevakadzi vevanhu ekudya nyama chiuya tinodya nyama zvese vanobuda pachena, hapana chavasingaburitse pachena. Zvokuti uroyi huriko taakutozvibvuma. Kunzima muleZimbabwe indaba esilayo lapha ekababa ovumayo ukuthi yena ule nyoka, inyoka leyo uthi wayithatha ungumuthi wokusebenzisa emasimini ukuthi alime, kodwa wagcina phela sitshintsha sisiba inyoka. Kodwa namhlanje libona abantu bebuthene kangaka bathi inyoka leyo siqedile, sidle abantu abanengi, sile 20 years ukuthi yena ubaba akakwanisi njengoba limbona ukuyiphakamisa, silala laye nguyumfazi wakhe. Njalo nje bechasisa ukuthi amatshe eliwabona lawana ngamatshe ukuthi ngabantu abafayo, kulezipikile ezifakwa phansi okuthiwa ngabantu abafayo. Sakuningi muleZimbabwe plus yena kalamfazi usebenzisa abantu bonke, uthi yena uyenza lokhana kokusebenzisa abafazi kulala labo, aphinda athi nguMadzibaba uyabona ule church, aphinda athi yena ule nyoka ulezinto eziningi, kodwa okwanamhlanje sevuma ukuthi hayi ngilakho. Zvadaro mureZimbabwe munotiziva isu Drewmas media, panenge pakadai so tinomiramirawo, hatiti tinogona asi tinomiramira kuti dambudziko ringe richipera. Naizvozvo tichaedza kuona kuti tobatsirana sei nemhuri iyi vawane rugaro rworinani. Handofunga zvese zvataurwa zvese, handofunga kana paine zvasirirwa, asi ndovimba kuti zvasara ndezvekuti takutokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti tibatsirewo nenyanzvi kana mazvikokota vanokwanisa kubvisa chirombo chiri kutaurwa kunzi chiripo pamusha pedu panapo. Pane vakambouya, ndofunga tane wiki rese tiri panapo tichiita basa irori, hapana ari kuenda kubasa, hapana ari kumboenda kunodya, toswera tiri pano nekuti nyaya yatakatanga ihombe, hatichakwanisa kuisira panzira nekuti hatizive kuti chikara ichochi tikachisira parodhi tikachisiya chisina kutorwa nenyaya dzatakapara idzi dzatatanga tinogona kupera tese nekuda kwechikara ichochi. Saka iye muridzi ari kutotiwo inini chinhu chakutondishungurudza handichakwanisa kuramba ndichigara nacho. Nemashungurudziro achinoitawo vamwe vana vavo nevekwababa mukuru nevekwachi, zvese vanozviziva zvavanoita nacho nezvachaita nevanhu vachakauraya, zvese vari kuziva. Saka vakauya vese venguwo tsvuku nevenguwo chena nevanoti haka todzura, vauya vakaita zvavanokwanisa unyanzvi hwavo. Vakauyawo vamwe ndovamwe vakabatawo nyanga, vamwe vakauya vakabata zizi, makusena ano pauya umwe auyawo akasikuti ndabata nyoka, asi nyoka yachona baba vedu vari kuti zvinhu zvese zvabatwa izvi ndiri kumanikidzwa kuzvibvuma, asi hapana kana chinhu changu hwani chiripo pazvinhu izvozvo.
chinhu changu inini chikange chabuda inini hapana kana anombomira kana pese panenge pakazara vanhu vachiona. Vari kuti hapana anokwanisa kuchibata asina masimba. Saka vese vambouya vaita zvavaita. Vamwe vari kudawo mari nevamwe vatiri kudedzawo vatakapiwa nhamba dzavo nezuro. Vanenge vachidawo mari yekuti vasimuke, vakwirewo mabhazi vauye. Voda zvekare mari yedare nemari yekuzoti kana basa rapera vane mari yavanoda kutendwawo nayo. Tichikuudzwawo mafiga akasiyana-siyana, ma1000, ma2.5, ma800. Saka isu dambudziko redu nderekuti mari tinokwanisa hongu kuunganidza, asi haichaunganidzika zveemergency zvokuti tingaiti ngabva yaungana nhasi yese tobva tangoti munhu ngaaite basa, nekuti mukaona nguva yese yatanga tiri paunhapu tisingawane mabasa anonyatsotipa mari yakanaka. Saka tiri kutokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti kana paine vanokwanisa kunzwisisa dambudziko redu, tikange tiine zvavanodawo hatishayewo muripo watinovapa, ngokuti kana vakati vari kuda muripo wakadai pabasa iri tinokwanisa kuunganidzawo pavanenge vataura kuti tichema tese tovapawo zvavanenge vachida. Vese vambouya ava vamwe vaenda vatotiza nekuti vamwe vauya nezvinhu zvavo zvavari kubata ndezvefeki. Saka vatozopedzisira vakutoona kuti panapa tingatopedzisira tatovarwisa. Dai kuri kunzi tiri vanhu vasina hana dzakasimba, vanhu vachona ivo nemazariro anenge akaita vanhu, kana mukazvifungawo mhuri yeZimbabwe kuti tine dambudziko rakadai, mumwe munhu ouya nenyoka iri kuratidza kuti ine mawiki kana maviri yakafa, hameno kwaakaitora oisa kakachuma muhuro oti ndo chikara chiri kunetsai mumusha menyu. Muri zobva ati chikara ichi hachisiricho. Vanhu ivavo dai tisina hana dzakasimba, dai kutaura kuno tiri kumapurisa tarova vanhu ivavo. Saka tinokumbirawo vanhu vanoita zvechokwadi, vanonyatsoita zvekudzura zvokuti iye muridzi chaiye haasi kumboita nharo nevanenge vauya. Anotovabvunza kuti amimi handiti mauya muri kuda kubata chinhu, wobva wanzi tangai kuita basa. Saka iye pakutanga kuita basa ivo vanototaura kutoti uya hana kana simba. But ivo vanenge vauya vachona vanotanga kubvisa mazizi nenyanga pamusoro pekicheni, zvinhu zvachona muridzi wobva ati hazvisiri izvo zvinhu zvavari kubata izvi. Saka kana paina achazouyawo achizobatawo zvinhu zvavo, zviri kunzi zvakawanda, hatikwanise kutozvinominata because hatizvione nemeso yedu yenyama, zviri spiritually. Ivo vari kuti zvinhu zvangu zvakawanda ende zvine masimba ekuti kwese kunoku kunharaunda yese yeDomboshava hakuna anozviti ari mukuru pavari. Ivo vari kutozviti ndini mukuru, hatizive ukuru hwavo kuti pamwe mukuru kudunhu rese hatizive. Saka takutokumbirawo kuti vanozvito ndana mazvikokota muZimbabwe mese mune nzvimbo dzakatikomberedza vauye vatibatsirewo dambudziko iri, nekuti isu hatichatokwanise kusiyira basa iri parodhi. Ivo baba vari kutsanangura kuti zvinhu zvacho vakazvitora kupi, uye muridzi wezvinhu akavapa mupenyu here, ariko here? Ndofunga baba vave chikuru vakanga vachigara pamusha unoyu ndopa vakazvarirwa pavakaberekerwa. Saka pakashaya vabereki vaiitawo zvemudzimu, vanga vaine mudzimu wavainawo wechivanhu chedu. Saka hatizoziva pakufambawo kunoita vanhu vemashave nechichi, pamwe unogona kunopiwawo zvimwe zvinhu zvekubhustwa usingazive kuti kubhustwa kwandiri kuitwa ukako, pamwe zvandakupiwawo zvazveurombo. Saka hatizoziva kuti zvanga zvasangana here kana kuti vakanga vanorombawo vega here, hatizive. Asi pavakazoshaya veukama hwavo vekumusha kwava vanokwanisa kuuyawo nenguva kuzotipe ichi nhumbi dzemunhu wedu nezvavaishandisa kuita basa ravo, mangundu nemachira eretso netsvimbo nechichi. Hapana kuzowanikwa mukana iwoyo wokuti zvinhu zvikollektwe zviende kunosiyiwa kumusha kwavo. Saka nekufamba kwavaita ndofunga pabasa ravo vaifamba naiyeyu ari mwana wavo vachishanda vese. Saka zvese anozviziva zvaiitwa ipapo, mafambisirwo ayo zvaiitwa. Kana nyoka yakuuya ichidedzwa zvese anozviziva, kana kuchida kunzi kuye chamupupuri zvese vanozviziva, kana iri zvakawanda. Saka pakangofama iye akabvasa rachiita continue zvekutiwo kana akazonowedzerawo iye akawedzera pamusoro pezvanga zviripo kare.
zvitori nepower kana zvakatozoiswa power rimwe zvakatozowedzerwa. Saka isu ndo zvinhu zvatinogara tichingobatawo kumachechi kwatinoenda. Ini chinongondifadza ndechekuti ava baba vedu havasi kukakavadzana nesu, hapana kana vari kurwisana naye kana vari kupindura zvirafu kana zvekutuka. Vari kutotiwo vana hatibatsiranei kuti zvinhu izvi zvibude mumusha nekuti ininiwo zvanditambudza zvandishungurudza. Saka vari kuti tsvagai munhu anonyatso chamakuva angu chaiye anonyatsozviti inini zvinhu ndinozvibisa izvi. Kana zvikanzi zvinobiswa zviri zvipenyu kana zvikanzi zvinobiswa zvakafa, izvilongwezi tagutsikana takonfimu kuti zvinhu zvabiswa mumusha tava safe. Then tozochiereswawo kana anenge auyawo kwanisawo kutieresawo kuti zvimwe anenge abatawo zvimwewo zvake vemumusha umu, because vari kunzi vakawanda. Anenge azobatawo zvake anosara achizozvionerawo. Tese tinokumbirawo tozoti vanenge vauyawo vacho vofamba mumamisha mumusha machona imomo medu mamazvimba kupa votichenurawo tosara tiri vanhu vanenge vanoitawo zviri nani. Nekuti mukaona ipapa hapana kana tikakuratidzai vehukama wachona chaivo tiri kunotambudzika. Vamwe havana vakadzi, vamwe havana varume, vamwe vanodzoswa kudzimba vakadzi, vamwe vasikana havaroorwe, vamwe vanongourayiwa zvisina tsarukano. Zvese ndo zviri kunzi zvinokonzereswa nechinhu ichochi. Mataura kuti iyi inzvimbo yenyu yese, ivo vakati simba vanoriwana mugomo. Zvino nderipi gomo racho? Iro gomo racho nairori ramuri kuona chikomo ichochi. Chinonzi chidiki but ihombe gomo iro riri. Semataurira anoita muridzi waro anoti zvinhu zvirimo imomo zvakawanda. Itori state house iyoyi yezvinhu iyoyi. Hapana chisimo. Ende varototi mune bakwa imomo ririmo riri pasi pegomo, asi isati kwanise kuriona nemaziso edu. Ndo kusanangura kwavanenge vachiita. Hongu muri yeZimbabwe ndofunga nawo muri kuinzwa. Chandingade kukuratidzai pari zvino ndofunga apo pamberi apo muri kuona hipi yematombo, matombo akaunganidzwa. Ndada kuti tibva takuratidzai tisati tabva pano hanzi uwandu hwematombo iwayaya. Dombo rega rega rinorepresenta munhu akaurawa. Matombo acho mukazotarisa tisingatarisa iwayo yakaunganidzwa yadhino ine matombo akati one day. Asi mukatarisa matombo acho ane type yawo inoratidza kuti ndo mamwe chetewo anoratidza maybe sezvo manzwa kuti havana kuenda kuchikoro vanogona kunge vasingagone kuverenga vongoti vakauraya obva vakanda dombo apa as a way of numbering. Munozaka maverengerwo aitwa mombe kare nana baba vedu. Tozoona imba yamuri kuona iyi ndo imba yababa ivava, ndo mavanogara. Nekukura kwakaita nyoka yavo hamena zvinzwisisike. Nyoka yavo wati inosvikosvikira pamusoro pemarata, that is pamusoro pekamba ikakako, yobva yazopinda mukati. Nyange zvazvo varamba kuti havaigumbatire inoya iri mhepo, vanoziva zvekurota izvozvo. Amen. Soko vachele kunzima muli yeZimbabwe ngithemba lizwile lokho kade kukhulunywa nguAndrew uthi nxa likhangela libona amatshe lawa abuthanisiwe ayisokubuthanisa ukuthi siyathanyela kumbe abantu basegumeni, kodwa ngabantu abasebefile sebabulalwa ngubaba lo. Ngithemba kuleziqimba 1 esinye lapha nesinye sivalekile ngale, amanye aseduzani khonapho plazi kule kuthiwa izipikiri ezikhandelwe phansi, kuthiwa ungabona isipikiri sivele siphansi kuthiwa hayi umuntu yabe sefile lapha kugcwele amatshe abuthanisiweyo. Amanye bayakwazi ukuthi sibabuzile ukuthi kanti njengoba amatshe emaningi efanana bathi hayi wona awakhe ayazakala achiyene lamanye amatshe, njalo nje le nxa libona yindlu yakhe ahlala khona kuthiwa uhlala yedwa yena, uthi izinto zakhe lezikazi yenza ukuthi ahlale labantu. Kuthiwa kulomntwana oke wahlala laye omncane wasuke baleke sithi hayi ngibona inyoka, njalo nje inyoka yakhe kuthiwa iyabuya khonapho kodwa ibuya ingumoya, uthi yena inyoka yakhe inkalakatho, ukuthi abantu abaningi ababuya besizoncedisa lapha babe babona ukuthi hayi yebo njengoba lo ebambo isikhove ebambo kuyinyoka, lokhu kuncane isikho kwami kukhulu, yikho
indaba esilayo muli yeZimbabwe so bafuna abantu abancedayo kungaba yibaphi whether Madzibaba kodwa kufuneka umuntu okwazi ozizwayo ukuthi hayi mina ngiyakwanisa asifuni abantu abafuna ukuzozama ngoba into le inzima. Chinoshamisa kamuri yeZimbabwe chinoshamisa zvikuru ndechekuti vazhinji vanoita zvemushonga vazhinji vanoita zvemushonga hapana chinhu chinobatika chekuti unoyasoti ichi ndicho chatiri kuona chakaitwa nemari iyoyi. Mukatarisa vanhu vaungana kuungana kunoita kavanhu vanoda zvinhu vanoda kunzwisa kuti chii chiri kuitika asi pavanhu ivava zvakare pane veukama pavanhu ivava pane vamwe vanongotiwo dai taenda tanoona kuti zvii zviri kutora nzvimbo asi vauya vanhu neuwandu hwavo zvokuti kana vangangoda kukambena vaya vanototora kamukana unosoko kuti vachinoti ndivhoterei nekuti vanhu vaungana zvechikwadi. Ngithemba liyabona abantu ababutheneyo kayisondaba yoku bafuna ukubona ukuthi kuhamba njani kuzakhitshwa yini kuzalungiswa yini ngoba kuthiwa hayi kulabanye ababuyileyo basuke labo begijima yesithi okulapha kunkulu so hayi thina sesimelele ukuthi sibone ukuthi lathi singazama ukwenza ukuthi sibuye labanye abancedisayo. Pavanhu vakaungana mufuka kuti tikaudza tiburisa yenyoka dzedu adzisvike kana 10-20 baba. Bawana abantu vazithwele ezindlini lapha. Ago muri yeZimbabwe ndiyo nhau yatinayo pari zvino takuda kuti timbotaura nevechidzimaika tanzwa nhau yemubobobo pano timbonzwawo kuti vanoti kudini nenhau yatakaunganira panapa. Dambudziko ratasangana naro ini ndiri mwanasikana mumusha muno. Dambudziko redu ratinaro ava ndibaba vedu. Chinotinetsa ndechekuti unogona kutoroorwa. Saizvozvi ndakanga ndakatororwa. Asi murume anogona kuzongokuramba with no reason. Pasina kana zvawaita kana kuti sei murume otokuramba. Wodzoka kumusha kwacho, woedza kuda kuti ubate zvinozvi. Kana kuti ushande kana ukatoiunganidza mari yacho, unopedzera usisina mari yacho, yatoshaya basa. Dzimwe nguva unogona kutorota, wakatorara kana nemunhu woukama, wotoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Saka dambudziko irorika, idambudziko rinotishungurudza. Zvakanyanyisisa isusu vana vasikana. Zvakaoma kurota uchirara nehama yako wozomuka kudaiwo unotoshaya kuti uita sei. Saka isusu tatakungokumbirawo kuti kana paine rubatsiro rwamungagonawo kutipawo vanhu vemuZimbabwe matibatsirawo baba vedu vakwanisa kutorerwa zvinhu zvavainazvo izvi nekuti isusu tatoneta nekushandiswa nababa tiri kutinetseka zvakanyanyisisa. Vanhu vari kuona kunge mafanisi kana kuti sei but isusu si paukama isusu tiri kutambudzika zingaite hanzvadzi dzedu vanhu chaivo vakatosvika kana ndikatarisa vamwe vakoma vangu hatisi vanhu vekuti tinoshoreka tasei but topedzera takutoshoreka nenyaya yekuda kwezvinhu zvinenge zvichiitika musha medu. Zvakangooma kuti uraramire musha makoma wakaberekwa. Vamwe vanoroorwa vachienda kuvarume vavo. Isi tiri vekungodzoka nekungogara. Vamwe havana kana kutombobvira vatomboenda kana kuvarume vacho. Zvinhu zvinotirwadza zvakanyanyisisa. Saka tinokumbirawo rubatsiro kune vanokwanisawo kuti zvinhu zviri panapa zvibviswe nekuti dambudziko redu nderemari ndoratiri kungochema iroriri kuti dai taonawo vanotibatsirawo zvinoti zvakatirerukeiwo kuti zvinhu zviri pamusha panapa zvibviswe. Ndanzwa muchitaura nhau yekuti munorota muine weukama havasiriwo here baba vacho vamune muchirota? Unogona kutorota une mumwe munhu asiri ivo kutozozvishaya kuti zviri kufamba sei. Ndofunga ivo vane makonekitiro avanozviita kuti ivo ugorota mumwe munhu zvekuti zvinhu zvacho zvinorwadza kana kuti kunyatsozvitsanangura nyaya yacho inorwadza. Zvakangooma kurota uchirara nanzvadzi yako. Saka mukuziva kwenyu ndivo here baba vane zvinhu kana kuti paukama ipapo pane vamwewo futi vanazvo? Varipo vanazvo zvakawanda asi kana munhu angobudawo pachena kuti ndinazvo isusu tinenge takungoti ndii. Ivava vasi kumbotaura mazita ekuti kuna ninge naninge? Inini hangu handina kunzwa kuti nekuti vakomana ndo vari kudhila navo handina kunzwa zita remunhu rakataura nekuti zvinoda kutaura zvinhu zvawanzwa munhu achitaura. Vakomana ndo vanenge vachitaura navo ndisingazivi wangu vakomana kuti vanenge vachivaudza here. Tikuratidzwa ndiyo kitchen mavanobikira. Tapiwa mvumo yekuti tinge tichipinda. Ndinovimba tinobuda zvakanaka. Banga iro marona here soko reredhi riri padhuze nepanobikirwa.
bedroom nderiro asi vanhu vedu vakarara zvavo muno mubhedha wavo vanotakura pose pavarara. Soko ini ndangonakidzwa hangu nebanga mboti tiratidzai mhuri yeZimbabwe wanyasoroona banga iri kuchipostori ka jira reredhiro munoziva zvichinzi chinai soko pamachira eredhi nderehondo ukaona paita redhi chete yahondo iri rakafarwa iri rinopinda nyoka iri noma inopinda ichinzi chinobuda ichifamba iwananzwa kushandisa zvinhu zvakasakara ndozvaunanzwa kushandisa iyo kachawo hadi chinhu chinyowani kana ukatovati ndokupai bhutsu nyowani havanzoida vanoda dzawambopfeka iwewe kana kuti dzekumupedza nhamo dzemubhero ukavatengera chinyowani havadi tapindawo mubhedhuru mababa minhenga yemaziza iri pasi kana kuti uzoti nenge yabva kupira izai rakapwanyika kairo nemachira eredhi machira matsvuku kandeehondo amene kuti hondo dzavanenge vachitinana nadzo ndedzei pagozoitawo apo kapo ndo machira kaichipostorayo akomana vanzi ndo vanopfeka vachishandira vanhu vachibatsira kavanhu wotoenda uchitaura zvangu zvafaya ende zvinenge zvafayawo zvechokwadi kungoti nhasi tatongoti pari kuya vaenzi vanoyanika mufushwa dei womuriwo parusero urwu unoiswa padomba apa mufushwa wacho ndiwo unoitwa everyday poto yavo mapoto avanobikira sadza ravo saka kubanisira vanokwana mukana kuti vabikire asi poriji ririmo tinoyeuka pamwe nikuda kokwanda kwavanhu haina kuzouya kuzodini kuzodya inouya ichidya imomuno everyday sokuti vanoti vakaridza mapoto kudai yopa inodini yopa inozva kuti takuda kudya yobva yauya ivo vanorara panapa ndikovaonesa pasa rwavo aiwa upe mugadheni unenge wanotondotsvakwa haupe mugadheni unenge uchifurwa naivo vanyoka vacho vega onemamakoma vakaramba kuvakisirwa musha saka amene togona kunokurakidza iri pari kunhu panogara nyoka yacho pabako pacho tinokurakidza ndofunga muri kuona nzvimbo yatiri hanzi ndo panogara matombo aya musakanganwa kuti pese pamunoona matombo akaunganidzwa mweya vanhu yakatsipikwa pakarohwa vanhu mauratidzwa zvakare paya pachikuwa panzi pane nyama zvakare iripo handiti mariona zvakare dombo riya rabanga kani rakarohwa neredhi asi ini ndaigara pano ndaitanga kungobvisa zvinhu zvese izvozvo iyo mbiya iri papo yakasakare ndio munoiswa upfu kuti nyoka isikocha kapi kuti pamwe inozoigirwa mvura iri hatizivi
saka vandopinda mukati umofuta vachiidedza saka iri kunzi iri pakati pegomo irori ndopairi takatopisa masora kumukona uswa wacho famba singafambike pese nemasora angarisango tisi takatopisa saka pano ndo panofidhirwa chikara. Asi unenge wakarohwa machira ehondo. Pakaipa. Vanenge vachitokudziirirai kuti mukasvika nzvimbo idzodzo pamba ino waya pesa saka dzimwe waya dzichiripo dzototema zvototsvaga vachazouya nechicheni chocheka akatonyura zvirikuda kuti apa pane waya dzakatonyura waya idzi vandotaura kuti mazita evanhu vese vakafa vese takatokutambudza sora range riri mubaba akatopisa pandapisa apa kumba kwangu masofa akatsva muchipisa kunoku masofa achitsva kumba kuchitsva onga watambira kunonyudza varatidze kamhuri yezimbabwe sora rakatsva iri kumba masofa achibva atsva saka inonzi yakabva inoenda futi umwe mune rigomo iro rimwe iro chikomo chinogara futi iko inonogara futi ko hanzi nzvimbo dzaro kana yabva apa yakuenda kumakuva pane zvimuti iro nepane makuva ataivigwa saka nzvimbo ipapa yakazara taakuvigwa kugomo saka moto wakazodzimurwa nani unodzima wega hapana anodzima unodzima wega ukadzima nguva dikidiki pane zvavanoita kuti udzime wakabatidzwa kanenge katatu kuti ubaatiamodiwe ndakarisa petro apadiwe munhu muno mugomo ndiwega vanoswera uchichenechera matombo toba kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri ndiyo ine dzidziso ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso matombo akaita 1-1 mati ane zvaanoshanda iwaya ndonhamba yevanhu vanenge vakauraya saka ndi vakauraya munhu ubva vaisa dombo ukasauraya munhu ubva vaisa dombo saka aya murwi wematombo uri kutoreva zvakawanda vanhu vakauraya vanototi kwaunganidza kwavanoita vanenge vachitsipika mhepo yacho yevanhu vanenge vakauraya ndo kugadheni kwavo kwatiri kuenda hanzi imwe hipi zvakare iyo mweya yevanhu vakazorodzwa tizochekesa muavha muri kuonawo ndopavaitira mesi dzavo turimo munda gadheni rinodiridzwa mazese nderiri
takukuratidzai pari zvino gadheni rine mbiri ranzi ndo rinogara richidiridzwa nguva yega yega. Muru wacho usingakure ivo vanotowanzotaura nemusikana wavo vakagara padombo izvi ndopavanogara nchinzi inoya nepapa ndogedzera inoya naye kanzira kamuri kuona ako hanzi ndo kwainouya nako nyoka iyoyo, ivo vozokurukura nayo vakagara padombo iro. inenge iri papa ichitaura navo. Ndosaka muri kuona paine urongwa hweheji hwekuti mumwe munhu akasvika panapa haana chaanokasika kuona. Inogona kutonzi chidzokera paya munhu uyu munhu uchiri kuvharwa neheji. Hauzokwanisi kuona kuti kwanga kuine kuine, asi unotonzwa vachitotaura kuti pane munhu vakutaura naye kana vari panzvimbo inei vari vega. Zvakaoma. Pari zvino muri Zimbabwe regedzai tifambe tinange kwataudzwa zvakare kune matombo akakandwa hanzi uyo zvakare murwi uyo watiri kuratidzwa naMadzibaba vakaramba kuita usawi hweKrisimasi. Ane zvaanotoreva semawanwani vanototaura kuti ese musabvise. Ndakatsipika mhepo dzevanhu vakafa ipa havadi kuti abviswe akatotsipika. Saka imi munofungidza kuti mukaibvisa chii chinogona kuitika? Tichatozoona tabatsirwa nevanenge vatibatsira kubvisa nyoka yacho saka matombo tobvisa hedu kababa ndokutotanga vakumbira. Panosungirirwa barbed wire ndevaka. Barbed wire takatotema muti wanga urapa wanga wakasungirirwa waya. Handitinde patakatema muti wacho. Uyu wakatochekwa waive nebarbed wire dzakasunga muti. Takatouchekesa tifungidzira kuti dambudziko rinobva rapera. Wanga urapa kutema sodhomuninga apa. Ndongo ine waya dzakawanda. Ndongo ine waya dzakawanda. Regedzai tisvike. Matombo amuri kuona haasi matombo nje. Ese twese tumatombo toto. Vanhu vese vakafa vese. Yesa. Twese tumatombo twese tumuminda vanhu vese esa. Ende matombo acho ngatarisa zvakare ari mulaini. Achienda kadai so. Takamba munhu watakatema wayene waya ndiyo baba. Ndoda uyiga chikato tikati zvadzo. Soko sina chasiya henyu akawandisa. Mungavaratidze muri Zimbabwe munda wacho amenoti unorimika sei nekuti angori matombo anoratidza kuti akasimwa. Pari zvino takuda kukuratidzai muti wacho uri kunzi ndiwo wakatemwa, muti waigara waya waya manzi wakapachitaura kuti ndaingosunga chete ukangoita dzungu chete ndosunga. Ende mukatisa matombo acho akaita dungu akananga kumuti ikoko kwaunenge vachizonosunga muti. Kana wangosunga chete zita rako rataurwa ipapo, hanzi handabasa nemutupo ini ndinongo kugonyesa. Hanzi idzo dzahuni kai soko tokupaika huni muno wana chekubikisa kumba. Kwena ndina basa nazvo ke. Unozomukirwa navanhu vese. Muchamuchitakomana haana mvura akaroora kamukoma wedu. Neambotaura pai hatozatezi mukadzi mhandara para. Chikozisiwa neivava. Hamunambogara makaroora here baba? Kana kumboedzawo kupfimba muchirambo? Ya, takamboedza asi tikatombotora wakaenda. Asi naizvozvi ndofunga tichakwanisa kuita chimwe. Uyezve nyangwe kubasa kwandinowana basa kwandogara Bedwich, simu rainonipa basa, asi mari iyo handione chainodi chainoshanda.
zvinonzwisa tsitsi muri Zimbabwe kana tichizvitaura so vamwe vanofunga kuti hanzi izvo inonzi drama media tichizvitaura rinenge je vakatengeserwa stendi nababa ivavo mukadzi ane musha uyu mushanjo yonga wakasungwa waya takatoutemera waya idzodzo tataura nemunhu kuti samari pamushanja apa pari kunzi pakasungwa waya dzedu idzoupenyu hwedu tobva tayo yamubvise tobva tatotema muti uyu marimwe zuva vachitotaura vari vega kuti ndakakusungai pamuti uyu nepamuti uyu nemwe miti iri mugomo mwese takaibvisa waya tatoona kuti hapana zvatingaita imimi pamaunenge matiza pese muchiti apa apa chaite mondipoka stendi ndiwane pekugara ndigara hangu kuno naisoko shumba munogara mega soko makutotya muri Zimbabwe ndofunga muri kuvaona baba vari kuzorora iye zvinezvi taakuda kuti vakwanise kunge vachimutswa kana vamutswa tochikurukura navo tinzwe kuti ndezvipi zvavapiwa kumatare kumakopeka votipirawo zvichida pamwe tinopedzisira taudzwawo isusu kunzi dai madai masubscribers awande vamutse henyu baba regai tione vachimutswa tikurukure navo tinzwe kuti kana kuti ngosumuka henyu maka muri ipapo baba tanga tiri kukurukura nevamwe pari zvino tapedza asi tadzoka kwamuri sezvo mamakarara mataura kuti munopuwa zvinhu zvakati wandei kana muchinge makavata pamwe mungangoti pakurawo zvamapiwa kumakope anozodudzira ndapiwa ndarota mbomu maita mbiya yanga ine mvura yanga chipfachukwa mvura so chipfachukwa mvura mbomu zvokuti zvinogona kunge zvichirevei mvura chiraramo zvokuti nebasa ratinaro panapa tinogona kubudirira kuti tigone kuti chikunhu chinogona kubatwa mvura upenyu zvinofadza mhuri yenyu iri kufara kuti dai waro zvamuri kutaura zvazadzikiswa pasarambe pachiwanika ndufu ndanga ndichida tisati taenda hedu pavanhu vese vakadyiwa nenyoka iyi ndeupi akanyanya kukurwadzai kudarika vese uyezve nyoka iyi inonzani zita rehandisiya tambudzwa chinzi ine zita rehanzvadzi yenyu Justina Justina tiri kukuyeuchidzai tiri takuitumidza ndisu kana kuti Justina inonzi Justina yakapiwa nani zita ndindikaipa sei makazoipa zita rehanzvadzi ndongeri pamwoyo pangu ndakagona kuti ndiipoirwa saka pa vanhu vakakurwadzai kudarika vamwe wese matindei hapana akandirwadza zvaingori zvakangofanana zvaingoga zvakangofanana tinovimba muchawana rubatsiro rwamuri kuda baba imimi kwamakapiwa mudzi muchinzi ndewo unokubatsirai kuti murime ndekupi uye muchiri kukuziva here munhu akakupai mupenyu here kwamakaenda kwacho ndo vabereki venyu vataurwa here nzi vairapa kana kuti makapiwawo samwe ndakapiwawo samwe tinotenda zvikuru baba tinovimba munokwanisa kunge muchibatsirwa nevanobatsira uyezve mubvumo wokubatsirwa kana paine zvavanoda kuti munge muchibuda pachena muchivataurira muitawo saizvozvo kuitira kuti ave manake ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe ndofunga manzwa vakasiyana-siyana tadzoka patatangira kana zvadaiso zvakureva kuti
takuenda zvinzwa matombo akangozara mamwe matombo atinongofamba tichibhutsura so aya tingoti uri kuzvifambirawo hako. Mule Zimbabwe Nthemba indaba lizwile ubaba yena ngokwakhe uyavuma ukuthi hayi inyoka ngilayo kodwa so far sokubuya abantu abaningi bezama ukuthi bencedise kodwa akukabi akubakazuzi usizo babutheni njengemuli. Nthemba libonile amatshe amaningi ade khulunywa ukuthi hayi amatshe lawo iqemba leli lalapho kubotshwe khona ukuthi ngabantu abafileyo ababulawa yinyoka ngendaba yomsebenzi kababa lo yo kunzima mule. Munozvachisoko maybe kwakupenga kwatakuita ini ndine belief yekuti pandinofamba ipapapa imbwa dzatosangana nadzo huku dzatinosangana nadzo makitsi zvakasiyana siyana tichingozviona seizvo zvinhu zvatajara kuona hazvisizvo kombudzi nemombe dzatinosangana hazvisiri izvo pane imwe life yatisiri kuziva and nyaya yekungouraya huku chidya ndakufunga kairi dzatinotenga dziya saka toita sei torarama nei zvinani kuzvidyira kumba kwako yawapfuya iri nani unenge waiwana kupi kuti pekutanga pacho muri weZimbabwe tatandara zvakwana asi inini imwe nhau yacho ndinetsa ndeyekuti ndimadzibaba vanotoshandira vanhu nyaya iyoyo Sokostina ngatiite imwe musi inyaya inoda kunyasoongorwa yakangozvimirira yega tesina kukwazisai nemutsa madzimai tesina kukwazisai vana madzibaba makadini nhasi hatisi kuisa zvanza aiwa muri weZimbabwe ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa pari zvino regai tidzokere guta reHarare asi tinovimbisa kuti tichauya nana mazvikokota venyaya dzakaita saidzodzi muli yeZimbabwe njengombana thina sesifikile indaba sesiyazi sesiyibonile Nthemba lani lizwele lizibonele esesikufuna lathi ukuthi siyocinga phela sithola ukuthi singathola yini abangakwanisa phela siyalazi labana abazithi bafuna ukunceda abakwanisa ukunceda lingasali phela emuva sibambeni thina beDrewmas Media sizoqeda indaba leyo tinosvika nayo nawo iyoyi kumapena ikoko marefu muchirefura tinosvika nayo nyaya yo kumapena chete kusvika vati eke kusvika vati eke ndopatinodawo mapasta nemukurumbira asi tisati tabva pano soko ndoda kuti madzibaba vambouya vaifana kuita usaiwa hweChristmas uyai mumire pakati pedu apa madzibaba ndiringoda madzibaba cheta ndoida kuti kwahusavika ndatotumwa nababa zvanzi imimi muri muprofita ndaona muchigovera vanhu zvipo so hamene kuti ndizvere ivo baba vedu avo kurota vatototaura dare renyu hanzi ndaona kuti imimi mune basa ramuinaro ndaona muchipa vanhu zvipo zvokuti iyemi ndakutobvunza kuti muri muprofita here nokuti baba vakuroterai hope ndo zvavabva mukutotaura izvozvi yemeni munhu waMwari saka baba yemeni munhu waMwari saka tinotenda baba wangondiudza nhau yenyu chete madzibaba Andrew saka baba wandiudza gari baba zvavataura hope dziya hanzi ndizvozvo mirai tinzwe vamwe vachititsanangurira murume uyoyo hanzi murume uyoyo ane chipo chechiprofiti saka though whether chiprofiti chekuenda kuchechi vanogona kubatsira even muchivanhu ndo zvazvinenge zvichireva vanhu muchauya kumatare angu aiwa andaona muchipa vanhu zvipo aiwa tinotenda ini ndini musondosi wenyu ndofunga muri kunzwa ruzha ruri kuitika muri weZimbabwe ndibhozhongora asvikawo panapa kuyaka ndo kubasa kakwedu muli yeZimbabwe Nthemba lezwa umsindo ongemuva ngale silabo phela abanye bathathi bezindaba obhozhongora labo bakhona ngendaba ya ukwenzakalayo lapho soko ndofunga tichaunza bhozhongora pa another level
Bhozhongora ambotudza kuti bhozhongora ndo chiichosho kuti chizorevei zvakabva kupi muri yezimbabwe tiri muno munzvimbo yedomboshava uko tainga chiitiko chenyoka makuchiziva ndabva ndasangana nasawira wangu andinoshanda naye bhozhongora sangana neveruzhinji handisi kuda ngututore mashoko varoere slogan mangwanani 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 paka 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 Domboshava ndofunga chiriko muri kuchinzwa muri yeZimbabwe chinenge chiri mukati mekutenderera mukati mekusevenza tese matima nenyika ino munenge mukati mekuzinzwa zvikabuda nekoko zobuda nekunoku muri yeZimbabwe muchibatsirana muchizivikana kuti chii chiri kuitika mukati menzvimbo yeDomboshava ndo mashatiro atinoita rikiti Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe